Maita henyu adiwa atariri nevateereri munoshamisa. Nekuti vhiki nevhiki munotiteedza patinenge tichita zvirongwa zvenyu. Tsamba dzenyu tiri kudziona, nhare dzenyu dziri kusvika. Nhasi tiri kuno kumasvingo kuzowereketa nyaya yatinongohwa muzvivhiti-vhiti, mumasaisai, nyaya yeNational Development Strategy 1. Muri kuinzwisisa here? Munoda kubvunza mubvunzo here? Iri kukunakira here? Pane painodzamira here? Chiregai ndirege kutaura kwakawanda. Regai ndipe vadare vedu mukana wekuti vazvisume kwatiri. Ndotanga nababa vari kunze. Ini ndonzi Vando Milton, Chief Director, Office of the President Cabinet. Tinokutendai nokunge muri pano. Kwaziwai Zimbabwe, kwaziwai vagari vemasvingo. Ini ndinonzi Innocent Madziva, ndinoshanda kubazi rinoona nezvemari nokubudirira kwenyika. Tinokutendai nokunge muri pano. Kwaziwai Zimbabwe, kwaziwai vagari vemasvingo. Ini ndinoitwa Honorable Chiduwa, MP wekuZaka East, ndiri mutevedzeri wemutungamiri anoona nezvemari nebudiriro yenyika. Tinokutendai Honorable nenyanzvi dzenyu dzamauya nadzo. Tinokutendai nekuti pamumvuri muchikamu chino kashoma kuwana vakuru nhai. Zvino kana uri mwana uchiita basa ukaona vakuru vachiteedza, zvinoona kuti basa riri kufamba zvakanaka, basa ngariitwe. Chirongwa chino tapiwa nevakotsveri vedu vanoona nezvemari nokubudirira kwenyika ino, asi vanoshanda zvikuru vakabatana neUNDP. Ndisati ndauya kunyanzvi dzedu, ndinoda kumbotanga nemubvunzo kwamuri ikoko kuti tipewo mubvunzo muviri kana mitatu yekunzwa kuti muri kunzwisisa here nyaya yeNational Development Strategy 1. Pane pari kudzamira here? Pane muono here umwe wamungafunga kuti asi zvikadai zvingaite sezvinovhurika? Regai timbonzwa. Ndida kutanga nenyaya yehousing delivery nedevolution. Muno masvingo mukaenda kunana Victoria Ranch, tinotenda nenyaya yekupuwa dzimba. Ongo. Asi mukatarisa infrastructure chairiko nzira, mwana pamachinaya mvura apa aikwanisa kunyura munzira iri pamberi pemba. Hazard iripo, hakuna munhu akuita take care yemaprojects kana vari kumonita maprojects akapuwa vanhu ava, maland barons ava vakagadzira dzimba ikoko. Hakuna ari kumonita kuti nzira dzichiripo here. Saka zvinorwisana nemuone wedu kuti by 2030 zvinhu zvaita sezvanaka. Panyaya yedevolution iyi, mukatarisa malocal authorities edu vakakwidza mari dzemutero ne500% paUS dollar. Isi kutaura isusu kuti nyika yedu iri kufamba nenzira yakanaka, inflation yadzika. Hazvina musoro kuti tinzwe isusu kuti takwidzirwa maretsi ne500%, iyo inflation iri kudzika paUS dollar. Ndizvozvo mubvunzo wakabata. Nyanzvi dzedu ndinongoda zvatinoita zvekuti muri magara mabata mibvunzo yenyu. Ndouya pamuri. Masvingo inonzi ine mvura yakawanda, atingati madhamu. Saka ike zvino tava nawo. Tava papi kuona kuti mvura iyi ingabetsera masvingo nenyika yese. Ndizvozvo mubvunzo wakanaka. Ndiri kuuya kwamuri baba. Mazita enyu, ini ndinoda kunangana neurongwa hwedu hwebudiriro yenyika watakatura kuti panyaya yekubatsira vanhu vasingagoni kuzvibatsira kana kubatsira vanhu vari kurarama muurombo, zvichabuda sei? Muzotibatsira kuti zvichabuda sei? Nekuti tine nyaya yevana, tikatasa vana vari kubatsirwa nemari dzebhimu. Pamwe kumashure uku taisiona kuti bhimu yacho yaizouya pamwe kuzvikoro kwapedza makore, mwana achingoenda kuchikoro kuya achingonzi ndove bhimu, vasina kubhadharikwa. Tikatarisa vanofanira kubatsirwa nemari dziya dzokubetsera kuenda kuzvipatara, chine chirongwa chiya chinonzi AMTO, vaienda kuzvipatara, Ministry of Health haisati yabhadhakwa nerimwe bazi rinenge richipa maAMTO iwawo neimwe ministry. Vongodzi ndove maAMTO, vongopuwa yatinoti consultation, kungovonekwa vochidzokera
kuti vandosonganazve kundotenga mishonga kuya kunotengwa nemari dzavasina. Titarise mapoka iwawo kuti vanhu vasingagoni kuzvibatsira vari kubetsegwa sei. Zvirongwa zvedu izvi zvine bhajeti here mberi, kana kuti chinongova chirongwa chakanaka asi chisina bhajeti rinozvibatsira? Vaombererei maoko. Ndiyoyo mubvunzo yatiri kusangana nayo. Saka muchiona nyanzvi dzedu dzichiita sehamba inofamba nemba yayo nhai. Handizivei kuti honorable mabata wenyu here mubvunzo, mupindure. Ndinotenda chaizvo kune vabvunza mubvunzo. Ndichadayira nenyaya irimo mu-NDS 1 yedu, nyaya yokuti tinoda kuti vanhu vawane kugara kwakanaka by 2030. Gore ra2030 riya ratinotaura kuti patinosvika nguva iyoyo vanhu vese vanofana kunge vakwira pachikamu chiri pamusoro. Nyaya yamataura yepekugara, iye zvino mutemo uripo wehurumende ndewekuti kuya kunofana kunge kuine mvura inochengetedzwa, kunonzi nechirungu ma-wetlands, kunofana kunge kusingagari vanhu. Mutemo uripo panyaya yokugara ndewekuti panofana kundovakwa dzimba, panofana kunge pane mugwagwa, panofana kunge pane mvura, panofana kunge pane zvose. Saka iye zvino pamutemo wehurumende uripo pane dzimba dzatakatoisa pabepa dzinofana kutozomboputswa iye zvino kuti tisiye nzvimbo idzodzo dzakamira zvakanaka. Saka ndingati izvozvo zvinoenderana nechirongwa chedu che2030. Ndizvozvo mashoko akanaka emhinduro ari kupindwa vakawanda. Mhinduro yenyu kana ichiri mumhepo isati yanzi dyo inopinda chete, nekuti tine vabva kubazi rezveupfumi vari muno vakati kuti honorable wedu vataura nenzvimbo inonzi ma-wetlands, nzvimbo dzine murove, nzvimbo dziye dzinonyura, nzvimbo dziye dzekuti kana mukavaka musha imomo munenge muri mumba asi chidziro chese chakatota. Ndidzo dzanzi dzimba idzodzo hadzifaniri kunge dziripo. Baba ita yenyu mamadziya. Ndafarira chinhu chimwe chekuti mibvunzo yose yabvunzwa nevateereri inonangana nezvimiso zvatakaisa mugwaro redu reNDS. Ndoda kutanga nevapedzisira vataura nyaya yekuti ko vanhu vedu vanotambura tovaita sei. MuNDS redu mune rimwe bazi rine chekuita, kana chimwe chimiso chine chekuita nechekuchengetedza avo vasiri kuita zvakanaka, vatingati ma-vulnerable groups. Chimiso ichi tinochiti nechirungu social protection, chinotori muNDS. Panotova nematanho atinoti matargets okuti gore rakati tofanira kunge tabetsera vanhu vakati, gore rakati toda tabetsera vanhu vakati. Saka zvose izvozvo hurumende iri kuzviita. Ndodzokera pane vataura nezvekuti muno mumasvingo tine madhamu akawanda, asi anogoitei kana vana vachingofiramo. Muchaona futi kuti muNDS medu mune zvechimiso chinoda kuona kuti madhamu awa ngaachiita mairrigation kuti mvura zvaisiri kunaka zvakanaka tiwane chikafu kubva kumadhamu iwawo. Zvose zvirimo muNDS. Mashoko makukuta ari kutaurwa. Baba Ndou, ndinoziva kuti mubasa renyu imimi muri vekupodza. Muri vekupodza runyararo munyika. Zvino ngazvirege kuita semamiro akangovhundukira. Saka kana tadzoka muchikamu chinotevera, ndinoda kuti tizive kuti kurunyararo torwana kupiko, chiko chiri kumbopa mhirizhonga, chiko chiri kumbopa kusagadzikana. Ngatisangane muchikamu chinotevera.